amavisa absorui ah o ano é só isso agora daí vai ser isso lá me irá não vou iniciar agora absorui na Kansas aí para vamos ver se o arpano achar o rumindo na vamos acabar o e negativo do daquele fica a gente que ia para sabana para essa agora daí Nyayadze kuidza kubirira. Nyayadze self-help. Iwe munhu. Dzapa kubirira. Dzapa unowataurwa chinhu chiidza iwe munhu wachiona kuti chii chinoitika. Ndasimukati chiuya mberi pana kurangara zvataiva ndiri headmaster kare. Dangona ndoda kumira mberi kwacho. Asi zvandaita ndaiti kumasports vana tinofanira kumhanya chaizvo nesimba rako uye kana wapo pakuti onomax usahuta ukadai vamwe anozvipuka ndotaura zvekuti inzwai nguva yatinokupai ishoma asi iwo unotofanira kuti wega uya uchimhanya nekuti hakuna ungaramba achikokupa nguva kana uchida kuti uite nhamba wani saka umwe acho achikwanisa kuzvia ndinowanza kuda kutaura patungano ndingati kune mukadzi wakanga asina chaanoziva saka akatambura kutodii mumba make ndokuzosvikawo vamwe vomubatsira kuti iwe magarire unoita murou kana ukasachenjera zvinazvo pane zvakanaka unofanira kubatsirika kuti mangwanani aya unokwanisa here kumuka woite mvura yako wopa murume wako ogeza kumeso woitawo zvounokwanisa kuita kuti kana achida kudoro aenda wadya ndizvo here zvounokwanisa kuita unokwanisa here kunyase kuti shamba kodzi yako unyase kuichenesa chaiko nendiro dzako dzichene zvese mumba mako mugare makachena kana achimwe doro ita kadoro kachewo iye asingazivi nguva yaanozoti ndine mvura woti pedoro riya woona kuti zvinodii ukaramba chingodaro unoona kuti zvinodii uchazoda kuti murume uya azorambe chindi kudoro saka murume uya wakazopotawo azova rakadai wadzoka mukadzi wobvunza kuti ko kozvaita sei zvanga hadangofunga zvangu kumbindi kumushana wozoona azivairi wozoona iri uripo pamba kowadike ndi kudoro handichati ndoenda wozoona wati akuswerapo zvinhu zviya zvaakunaka saka tingati imi makauya nezvinhuzvi kuti zvinake tikazviteedzera zvino tinakira tinoona mari yacho togara zvakanaka kudzimba kwedu saka vari muno chinhu chakanaka kwedu kuti imega muri muno ndinofunga negohe raese kuti ngatiinde tinotaurira varimo kuti tiri kuita zvinhu zvakanaka dei mukajoinawo munoona zvinhu zvakanaka pamukando ndinoita zvikuru kutenda kwacho kwandaita pamusoro pemukando kutozoona amadzima echo vamwe wokuinda mutunya yako kunyonetsana kwataura kuti komakaregei kudai kuti kana paine chimwe chashata moone gwaro racho rikuinda saka vazhinji vacho ndoona zvichibudirira zvinhu zvinofadza asi nyaya huru inonetsa muno ndemaketi ndiyo inonetsa tingataura tikadini asi ini ndiri mugaro muno ndinoti vanobva vanhu vemuno vazhinji havana kudzidza saka vanouya kutungamirira muno vanobva kune dzimwe nzvimbo asi kutungamirira kwacho havazotungamiri kuti budirire anongouya osenza opedza odii woinda achiona zvinhu zvacho kuti dei zvakadai dei zvakadai zvingafamba asi hazvitaura nekuti ndakafamba kune nzvimbo dzakasiyana siyana ndaimuchikomba
Mukomba vanga chiita kuti ng'ombe dzese dzine padzinovakirwa kuti mota inouya chimira ipapo dzichitirwa chiita asi muno hakuna dzinongoenda pasangano saka vakanzi itai kuti mufidhe ng'ombe vakafidha wofidha ng'ombe iya macho woenda pasanga paiyo arase mari unoona inobve kumusha ndiyoyo yamari saka munhu woone kuti kuti ndinotambura chii woregera havana kutaurirwa kuti aiwa kana wafidha ng'ombe iyi aichafani kutengeserwa pano inofanira kutengeserwa unoona mari saka ndongodziere pasanga iyo pasanga pacho mari ngacho ari mumatanga acho nanhasi aripo hamweni kuti anonzi achabatisire kuti akadi kuti akanga akakwana varungu here kana kudii hamene kanzuro iriko vana makansera tinawo panapa tinawo vamudzviti vari pano asi haasi kungobatiswa manhu mumatanga acho iwaya asi zvendoziva kuti ng'ombe yechitengeswa muno manyashanu ndeyekutaurira kudai kuti inombeita mari haka iyi haina muto iyi ini zivi kuti ng'ombe inofanira kuenda pachikero inofanira kuenda pachikero kana yaisiwe chikero ngaisiwe tambo ya inoita zva yotengwa nemari yaiaai izvi zvatinoitwa muno zvimwe zvacho kungonyengerwa tofunga vanhu vazhinji vakuru ari muno ngatibatsirirewo kuti ivo vai vari panapa vanouya vachida kutisimuki tisimukire zvigadzirwewo zvifambe nenzira kwacho zvitipewo mari nekuti hatizivi saka vanouya vari kuseenza muno munobva kunzvimbo dzakasiyana siyana kana vanhu vanhu vakasangana vakataura nokuti aha wedu wenda tibatsirarezo iwo ari muno mati vangaane vangaunganidza vanhu kuti ngatidai asi kuda vamuzviti nekansoro nemakanzi ndiwo nevamwe vakadai vari agricultura kuti aiwa ngatisangane tione kuti todini ndo vakuru vangazviita asi vakana vakangorunyarara vane vakangonyarara bezvinongoenda zvakadaro zvinhu zviya zvifambe hakuna unozvigona hamene kuda ndikutaura ndikutaura kuti ndiri muno ndichiona kushata kwezvinhu zvinoitika muno nguva yapera kwane mhari vakatsvaga kotoni sekutaurwa zvati vakatsvaga vekotoni saka vese vairi vekotoni vaibatidza pamwe chete kwaine kwatisapo ndokwazvaitengeserwa muwadhi 32 ndofunga mamakwise vakatsvaga kuona kuti masunflower airima otengeserwepi saka vakabatana pamwe chete vechingodaro uku kwamuzokomba vakatsvaga vanotenga mafunde tsveita yaenda kwanhu kuda vachikuita nanhasere kumasvingo asi ngatiti ngatibatane muno mugwera tibatsirane tirege ngozi yekuti hakwanhingi kune zvakati panhingi kune zvakati asi tisingaizi kubatanidza kuti zvifambe ini kwamuri munguva vari muno ndakaidza pandakagona napo kuti chii chiri kuitika vanhu ndinofamba ndichitaura musangano kuti weduwe tiri kurima asi hazvina chazvinobatsira nekuti tiri kupa vanhu vari zvekumwe nekuti munhu anobva kwamuteko ouye kutenge munhu nhingi muno kana nyimo kuti pese apa pane nyimo dzinorimwa asi muno ndomune dzinonaka bese zvingadaro pane yakataurwa kuti kuno dzakachipa saka vanhu vaya vanoenda pana sabhuku akangopuwa kasikadi unoti ndousabhuku chaivo chiende kogara pautengesa asi noti aiwa masabhuku nemadzishe dei mataura kuti zvinhu zvatinofanira kusangana techionana navanhu vacho vekuti anombobvepi uye anode chii anotenga nei vekotoni avo vaiapapa pangu vakatiza kuti ndopaaitengesera ndokuti aa imi muri kutengesa zvinhu zvakadaro asi rangarira kuti imi mapedza mashaya mari makupa zvematiketi toziva kutopa mari zvino unewai watora mari yamanji munhu wevasi anenga tiketi kaya kanoratidza kasiti kacho kuti i $300 asi wobva woinda kwamutari
munhu yauzozwa kuti ava nevari kotoni yakaenda kwamutare votera iko kuona kwa 300 ichiri $300 era hapasisina wabikwa nekuti kufamba kuyakuonoita nekunorya nekuzodzoka mari ya 300 iya hapana saka daiti musatenda kana asisina mari musatenda asi vanhu vaingoita vaizoona wazhinji acho vasidwa mari mahoyo anga achitenga chipage pane imwe nguva ndakamusunga kuti iwe uri kutora mari pamahara chibage chinofanira kuvari mutengo uri nani iye akati a hapana zvokuita vanhu venyu ngari kuti ai ndashaya nenyu zvanya shani zva kutenda kwavo ndobva nenyaa asi chibage ichocho chaitengwa $5 vanhu vanga vochitenga $15 ndopakanga vochitaura kuti akusazvaita urwa zvaichokwadi nokuti torwa zvinhu vanhu vechipfuma vana mazha naanaani vakapfumira muno vasingambotauri kuti kune maketi aitoti iye murimi pakurima paya vanhu vaimwe vechirima ntsungu dzairimwa zvisingape wopedze pamudanda paya vanhu vaipedze mwedzi aripo woita akaunti muchitoro macho imomo wopedza uchingodzi ngadzigaiwe kusika dzagaiwa dzopera wonyase kudzigadzira dzodi wozopiwa kamari kacho asi kamari kaya wakapedza pawakapedza mumwedzi uchi uripo mari yacho saka nyaya yekubatana pamwe chete yekufunga kutoita sei semhuri kana senzvimbo kuti chinyi chatingaita muno toramba tichingotorerwa here kusvika riini tichingoita bhata yakapfuura kare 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 zvakapfuura kare kare kuti mombe ingaitagwa nemasiso nechinotoveswa nezira iri ende vanhu vamwe vacho mukati imomo vane vachitoziva kuti tiri kuona mari havadi kuti zvipere nekuti anoona kuti vanhu havaziikara echidai manje pane mari yatinoona nekuti anoti kana zvikadzima zvikanyasi kutaurwa zvikafamba nenzira yacho mari yaenda asi kuti ngazvirambe zvakangoibva zvinga zvakadaro saka ndinokumbira kwamuri mese mese vari muno kuti aa pakutengesa kwatinoita ngatisunure pamatias ndichitaura nenyaya yemutengo iyi mumwe aibva kublow akataura zvanzi musi yangu azomutaura chokwadi ngati unowadaro nebhakaikanzi tiri kublow aindakanzwa vanhu vairi vanga vechitaura chiti aa indatambura nekushaya moto kanzi a unofanira kuva benzi chairewo unoshaya moto kwanyashanu dzakati tekeshe chero yaunoda ati unodzona se akati kungoenda nekaexcise book yekungonyora uchitore nzungu watiti uchipa wotore nzungu dziya woenda wonotengesa wavi wari wotaiwo kuti dzinedzi zvitengwa nemutengo wakaderera wozotenga ikoko zouya ivo munorangarira imwe ndiri kutaura kusaziva kwedu mikamba sabhuku ari kutengesa mukamba saka muno ndiri kutaura kuti iwe sabhuku rava mukamba iri munyika mako iri mubhuku mako ndikaona mwacho usipo imhosva nekuti kune vanhu vanouya nemasaha achiitenga wotenga wonogadzira chea chea iye mukamba chaiyo chaiiya nemachea yacho nemanhingi ungatenga muno andikwanisina ndifunga zvinongova kunana minisi ndoangakwanisa kutenga asi munhu wacho wapuwa sikadhi ndiwe atengesa zvinhu zvacho izvizvo sangatibetserani pakuona kunoita kuti vari muno vanotungamirira pamwe chete nesuwo tiri muno tibatsirane titaure zvinhu zvacho patinongosangana navanhu ndiona kuti zvinotibatsira tina mp muno tina vamuzviti muno vakamira hurumende nevamwe vakamira hurumende ndofunga zvikaiswa musoro pamwe chete necouncil nachief executive officer ndofunga zvinofamba zvimwe zvazvizhinji zvachoti dambudziko riri muno nderiri kubhoera tine dambudziko riri ndee maidza kutibetserawo zvifamba pamwe chete ndofunga neniwo kutibatsira ndikachivamba pamwe chete kudanha kwedzimwe
tongo batsirana kuti ndinongoapo kungoonawo asi ndinotenda kuti patakakumbira ndakakumbira kuti wedu wete anetseka nekubirawo Ward 23 ne Ward 20 hurumende yakabetsera kukawakwe bridge rikafamba rikapera saka tikabata pamwe chete ndinofunga apa zvinofamba kukumbirana pamwe chete zvinofamba asi zvinosiitika mhedo kana kuzvi munomu kumasvingo ndakasidzwa kuti kuropeka kuti vakanokumbira minista asi vakaenda vacho makanselas ese akaenda pamwe chete namamwe madzimambo asi munomu hatizvizivi kungazvisare aramambo isi kunoenda but unosvika unogogodza pana minisa weminisa kangati akudai wodzoka pasina chaoma ende wakadaro kuti wamire chii hapana saka tokumbira wedu vari muno vatungamiri vari muno tibatanidzei titaurawo nenyaya yema yekutengwa kwezvinhu kupedzisira ndingati kumusangano iye zvino ndingataura kuti ndodozorangu randinaro kuti aiwa munomu tinorima mhuka sekutaura kwaita vamafiza tinorima mhuka muno tinorima chibage chitinga vanhu angangoita asi chinovanzi kutsva tinorima mhuka asi pakashata pacho ndepekuti mhuka yarima yoinzaniswa pakutonga pakutenga nechibage hazvina kuti vai vana vatengeri varime chibage vane vana vechikoro isine vana vechikoro zvoinzana kudaro hazvina kunyatsonaka saka patakazoenda kwanhu kwagwama kune gmb ndokuona kuti zvaakutengwa pamwe chete asi ndokuona kuti rwendo rwausati hwarupera ndakataura kuna minister of state ndataurazve kuna minister veagrikachamvura chii kuti muno mhunga ndiyo yatinorima panhuya pamarawanyati ndiyo yatinorima asi mhunga yachoka ine basa rakawanda ngaitengwe kudarika chibage ndo yanyaya yangu izvo ngaitengwe mhunga ngaitengwe kudarika chibage kwete kuinzanisa nekuti chibage kungotora watakudya asi mhunga prosesi yacho yakareba inofanira kutengwawo simba riya rakabatiswa kusvika pamhunga paya saka ngatibatsirane pane zvinhu zvikuru kuita kwakunoita chinhu chakanaka nekuti zvazvisi muno vazhinji vanga vasina asi ezvinoizvi madzimai mazhinji nyange kuchina vamwe vachakakotsera zvavo asi vazhinji vavo ndokutenda nepurogiramu